kukaroi hospital tinoona mwana ndasvika kukaroi tataona mwana ari serious anga ari serious ndofuka ndakaita panic ndi kukaroi ndobva tikazotaura naamai asere vangu vati asere ndachikumbira kuti mundisungunure mwezi turachi muzukuru wenyu ndikati aiwa tikaenda kumba tichanogadzirisa semhuri anzi alright takatati tinodzoka December totora mwana wedu December yatakwanisa kuenda takazoenda February chida unotora mwana saka ina ndange ndaziva kuti makoti ndakatoenda kumba kwavo vese varipo ndikati makoti ndafunga kunotora mwana zvanzi mama inini tokakanda kuti mwana asi wake ndinoenda sei kunotora mwana ndikati aiwa murume wako ainyara asi mwana chi ndewake tichitoda uri pai zvikanzi inini handikwanisi kuchengeta mwana ndikati asi mwana ndakunotora bhozi hapana tandicheretse zvatikaita ndobva ndatoenda kukaroi tinotora mwana saka ina ndangoendaziva kuti mukadzi nemurume vari kutotaurirana kuti ugare kumba ndobva ndaenda kukaroi kune mwana uyu ndobva ndatoenda paipaita tasvika takabva tanzi demenji yedu 800 ati majesi 800 handina ndiri 500 nemasungiro ndabva ndasungira ndandabhadhira 800 ndobva watinyora zvikanzi masara nechikwereti ndikati ndinouya ndichangotsvaga pakati pandoziti ndobva ndauya ndobva ndanotora mwana tabva tanzi natete vacho ndafonera nabamunini vanzi tuye nemukadzi ndobva ndabuda panze ndandaenda kuna mwana wangu ndanofonera ndikati iwe zvekutaura kuno kuishiwa here zvikanzi alright ndobva ndaenda kumba ndisati ndaenda kumba ndakabva ndaredza tete vacho ndikati tete kumba kwangu kune mhosva iriko kune mukadzi ariko zvikanzi bamunini vakataura kuti kune mukadzi but mukadzi akaenda ndikati mukadzi akaenda haana kana 2 weeks abuda mumba achinzi aenda haana 2 weeks anzi right ndobva tangoenda ndatosvika namakoti uye kumba kwangu inini akana kuenda kumba kwauku takarara natete vacho ndikati chirora musati makuita muchazoita chirora kana zvinzerese zvasungunuka ini ndiri mudzidzo handikwanisi kungobatira zvinhu padenga zvikanzi right mama shuwa mangwana acho kusei takabvita kudza tete vaibva vaenda paipai ndobva tachiti pane muzukuru wangu anonzi Blessed ndikati Blessed ndikukumbira kuti tongai kana achida kuonekera ndoda kuti anorara kumba uku kwakwe iwewe nemukadzi wake iwo unorara kumba kwamakoti handidi kuti makuyu ndizonzora kupinda mumbomo zvakanaka saka aitouya achibika kumba marengo simuka ndesi voenda saka mwana wangu kusikana ndakati mama sei makoti enyu ari kutaura makiyi yamakoti Vanessa ndikati asiwo uri kutaura kuma10 dzeusiku paanenge distance yako ndakabva ndafamba usiku ndaenda ndanoona mukadzi ari mupi ari mumba mimwe ndikati nai makoti muno muri kutsvagei mumba mumuridzi muno zvikanzi tikumirira dhidhi kuti auye tozoita auzotipa makiyi tozoenda ndikati asi muno uchitsvagiki wadi kumirira uri kumba zvikanzi ndibaba takudza vati ndiwe ndikati makoti ondisa kuenda ndabva ndatora poto ndatotema mwana wangu nepoto iye ndikati ngoziwo aiye uri kundisira mumba mwana wangu anaundidira bati budai muno amusa mai vangu imi chichi shuwa ndakabva ndabuda asi pandakabuda makoti wecho pandakabuda ndakabva ndabuda ndine makoti wacho amai vemwana ari kumba ndatoenda nai kumba ndanorara kumba Saturday ndakabva ndafonera zvikanzi mwana watete wenyu hasunzi zvakanaka kuGlendale iyi yange iri Friday ndikaita izvozvo ndabva ndatonorarira kuGlendale kusenda ndadzinga ndakutonesana nemwana wangu ndikati kweyo hausotoenda kumusika ndaye zvikanzi ndoenda sei kumusika mukadzi watonga ipana pahapo vana vanosara naye ndachitomira kuya kwenyu kuti ndienda kumusika ndikati alright iwe uchienda kumusika ndosara chita basa kumanheru ndakabva ndanetsana nemwana wangu zvekuti zvanga zvisina kumira mushe handiti zvisineiwo makoti uyu ndikatanga kuona sisi vake vakuru ndova ndakaona zvikanzi mama ndakanzoti kumba kwana munhukadzi ndikati azvishuwa tandichitichazogara pasi tozvitaura but ndaedza foni yamakoti pamwe angakandidzimira foni yange engesikaiti zvikanzi right haana chaakataura akabva ngobuda bvaenda ndofuka panenge pakapera 3 here kana 4 days uyu ndobva auya natete vake nanzvedzi yake munhu asi vakawemba bvoya bvototangana nesu paipai mukomana wangu aiwa akabva atanga kutuka indakabva ndati inini handichakwanisa kuti ndifambe nemi chienda izvenyu munogadzirisana mozondiudza kuti pamene maperera ndimukunzwa zvekutana mukomana ndobva vatoenda inini abva ndazoenda saka ndakazoona pane mwana wangu andazochiwindini pane vakomana 2 nemuzukuru wake vakabva kubuda bvotera vana ndikati asi vanhu vada kunorwisa munhu mwana wangu musikana anga ari muchechi iri sandi ndikati chimhanya
unoona kuti chikuitika mwana wangu bva kati ini ndikaino natonga itogona kuruvana madima ende ini ndofanira ende saka kwadza ndikasvika kune munhu akari kwedu akaurayiwa makurukoza saka ndaitaura nasisi wacho chiti kwangu igwerini ndakamanda kusvika watobuda mumba mangu batoenda kumba kwavo saka wakasvika kumba kwekwe ndakazosvika chiti uyu achinzi handisi kubuda chichichi ndikati uyu hapana kwaari kuenda ina ndokuratidza kuti wakadzi unoda asi uyu hapana kwakuti kwaari kuenda ende mumba macho makuita nhari mumba makuya mune chinhu zvakuya saka unoda kuti amudochita nharo sei akabva ndudza kuti fuck off amusamai wangu mimi kutanga nhasi tozoita amusamai wangu saka alright amai nhau yenyu tanyatsonzwa pane nyaya uyu tongai uyu ndosaka asina kuuya kudare nechikonzero chokuti ari kunyanya nenhau yake imi ndimi baba wamakoto imi ndimi mwana wenyu right nhau yenyu yamakwira dare pano ndeyekuti mukuda pfuma kubva kuna tongai ndizvo amai vetongai varipo patonyatsooneka kare kuti uyu ndiye mupfumi watongai wamuri kudira pfuma mwana wenyu ndizvo asi kazhinji wakaona tezvarakwe uzopima pfuma kudai kureva kuti pane zvekunetsa atima nenyaya yekuti anoziva kuti ndinozozviruza atimazvo nyaya yekunetsana kwaanogona vari kuita uyu nomurume wake inyaya imwe yakasiyana pane nyaya yamakwira dare pano yamakwira dare pano ndekuti tikuda pfuma ndizvo kubva kuna tonga zvino isu tinoti makwira dare muchiti muri kuda pfuma here dare ndo rinokuchajirai pfuma yacho isusu manje ndisi tiri kuchajirai pfuma vanhu vagereresera atitizvo akumba alright kana akumba but still imi muri kuklema pfuma yenyu maifanira kuti taurira kuti pfuma yangu yandiri kuklema kubva una tonga ndikuda zvakati muchipira kwatiri ari muruba ndizvo zvamukagadzira pamusoro pepfuma yamukuda inini zvamukanyorwa pasi kuti tikuda zvakaita zvanororwa kunoga zvezvo namuna saka isusu zvataakuita ndezvekuti taakutokupai rimwe zuva rokuuya kudare zvakare mouya tongai ngao atiti imbibi munenge makanyora pasi zvamuri kuda munozova pamadezi tongai ngao imbibi munenge makanyora pasi zvamuri kuda ndinoda rusambo mari yakati ndoda mombe dzakati ndinoda zvakati hati pako isusu kana matipidza pakati apa hatiti isusu disava nyaya vacho hatiti disava nyaya saka tikatapakatika saka toziva kuti right tezvaro ari kuda pfuma yemari yakati yezvakati kubva kumukwasha wavo munhu akakwira dare asiri yawo munhu akakwira dare asiri yawo akadzonyeresa serengoma bhodzi aite aiwa mirai Julius ndi awa asi akakwira dare munin'ina asi achizosiya nyeresa zita rengomo wake achiti ndiri kuenda kubasa anogara kuSouth Africa asi pakati pokukoma nomunin'ina baba womwana uyu ndivapi chero iye amjadzi ndiye amjadzi baba wakashaya iyanjadzi aiwa ndivavana baba aiwa ndivava weza ari munin'ina kana kukoma ndivava saka zvamunoita imi chironga idare renyu muronga zvamuri kuda pamukwasha uyu moya naro tokupai next day garai makarongeka ndizvo asi hatikakwanisi kuzvinyora mungatibatsira kuti tingazvinyora kwasha wenyaya amai pfuma iyi yakanyorwa inosvika here kukwasha
inofanira kusvika asi ina handisi tofanira kuendesa because inini hatikuona aiwa ndizvozvo gari kudaro akadaro kapane mubvunzo dare rineri pane chingave chaitika here kuti atadza kuuya kudai hapana handina zvandikuziva hapana bhosi vavo vaitoti vakaonana handisi kuziva kuti ndatoona isusu ini ndogara kucondition asi ava vanogara kwamini mamuchiteerana naye mukuuya kwamai achibva pacondition vavachiva kuno aiti anzi akanga audze ndikuuya ndikuteera saka imimi chinyora ilist rei nyora ilist rei imimi tipe list right makoti une makore mangana okay andikudze ende munyora amai vano Baba